Ndinokutambirai nomufaro mabi yangu hedzinoenhawo zuwa ra25 mwedzi uno waGunyana. Chikoro chofundo yepamusoro choUniversity of Zimbabwe kwai chiri kuita zvinhu zvisiri kukurudzirwa bano ana chipangamazano. Wanagodobori wezvefundo yepamusoro wari kuti icho chimire kuisa mamwe madhigirii achiri kuda kuisa, asi ivo vakuru vagere hundepo vari kuda kutetekera. Izvi vakazviita kwai nowana godoboriwo zvinogona kuzovhiringa unaku hwefundo yepachikoro chii. Heno kuti vari kuzviisawo papi izvozvo. Mapurisa anyase adokerera ari kunyepiwa nevanhu kuti vareke kugoita muembe nokufunga kuti vanhu vese vari benzero. Wakabudisa gwaro rokuti kwakaita kupfurana nopfuti nozuro pakombi yawakapfura ikauraya munhu mubodzi ikakuwadza mumwe mubodzi, asi vanhu wazviramba wakati kombi iyi yenge iri pamhosva, asi panga paribe imwe pfuti dzanga dziripo bedzi ndozvemapurisa. Kuno makwayo kuti vanhu wese wakaburitsa gwaro nowakaenda kosunga Delish Nguwaya mazuva apfuuraya, wese wakasungiwa kureketa kuno. Kwai kubvira kune akanyora gwaroro neakaburitsa akaenda kosunga wacho pabodzipo newese wanga wari munyaya yacho, wese wakatosungiwa kureketa kuno. Mhosva dzavo dziri kuzivikanwa kuti ndodzipi, asi tinondoramba tichiringa tichiona kuti pakaoma. Boka raisanganisa masangano anomirira wasenzi wehurumende ese reApex Council kureketa kuno kwaira kunzi Zimbabwe Confederation of Public Sector Trade Union. Heno kuti danho riri rawatora richagowandudza chere masenzero awo. Guta reHarare nonyika yeZimbabwe zvingangoitawo kamhanza kana zvinhu zvikatekaira zvakanaka. Kambani yondege yoFly Emirates kwai iri kuda kubenhutsa kumhara kwayo muHarare International Airport pokare kana dzihwamupengo raserera. Waribe kureketa kuti vachatanga rini kumharako, asi tinoimba kuti zvichagoitawo kuti vanhu vazhinji vagorasikirawo nokwedu. Kambani yemahotera yeRainbow Tourism Group yaita kupfika imwe kambani yayo iri yayakavhura muna 2018 kuAmerica. Kambani iyi yaigotengesera vanhu vekuAmerica nzvimbo dzokutekaira vachienda kuoshanya pasi rese, asi nokuda kwedziwa mupengo nokusaziva kuti zvichange zvakamira sei ramangwana, wabva waiti wakuipfika. Ngatiringedze pasi rese. Nyika yeMozambique kureketa kuno yakukumbira boka ronyika dzokumadoka zuwa dzokuEurope reEU wati vari kukumbira kuti vabatsirwe kuti vapedze nyakanyaka iri kuitika kudzauru kwenyika iyi. Iro boka ronyika dzomuAfrica riribe kana chibodzi rareketa kana kuita nozvenyaya iyi. Masangano anomirira wasenzi muSouth Africa akaitawo zvokuenda kumuzinda weZimbabwe kowapa gwaro rokuti wareke kuita kuramba wachisikinya tukono kudadi. Izvi zvinofadza vazhinji vari kuringirawo kuti Zimbabwe inake. Munyaya inorwadza, Namibia kureketa kuno iri kutsvaka mamiriyoni omadhora okuNamibiako anosvika 30. Mari kwai iri kugodiwa kuti igone kugadzirisa dambudziko remadzomba ranetsa. Kureketa kuno madzomba kwai apedza mahekita anosvika 500 ozvokudya. Zvikaramba zvakadandi kureva kuti anogona kundobhurawo kana nokwedu kana nokuZambia kana nokuenda kuBotswana kana nokuenda muSouth Africa.
idi dunhu rekudzasi kuafrica rinotofanira kuita bau kuti zvinadzirisiwe. Takadaro mabi angu ngatigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.